shepo Zababa yendru vaivapo Fruitman Baba lilikilikili Magician Cooking oil yakapera Muriwo tikapika nemafuta ekuzora Chikafu chakapera Dai tiri mombe gore rino taifura zora Takapera 21 mukadzi achiramba kugumwa chiti maintaina 1 mita kuti ndigare pedyo naye hainditi maintaina social distance angakahamba selife inoraramwa kujeri mazuva 21 inzwa iterera nyaya chombosa zote ndiri kunyepa mazuva 21 angakahamba selife inoraramwa kujeri mazuva 21 inzwa iterera nyaya chombosa zote ndiri kunyepa day 1 chakakala kuita reti mairwadza kugara mugeti day 2 zvanga zvakaoma kani zuva rakadoka pasina kana pulani day 3 dzakashanya hama kubva kwamutoko kuuya dzakatakura maoko day 4 ndopakapera gauro nhamo yakati pukuta pukuta setauro day 5 takararira makreshi ehuku zadza rinenge chibuku day 6 takambozama zvigai kurarira joli jusi nemangai day 7 takararira maavho nekurarira manhuchu ane mufushwa wegovho day 8 takamukira kuhwisa taiti tikaona mapurisa taimatiza day 9 yakabva yapera shuga takabheja pramastofu kunjuka day 10 takarwadziwa zvekuti takararira nyii nemaputi day 11 yakazoti yapera lumo boiboi papata muromo day 12 chakatsvuka piriviri mavheji akapera takafuraya mhiripiri angakahamba selife inoraramwa kujeri mazuva 21 inzwa iterera nyaya chombosa zote ndiri kunyepa mazuva 21 angakahamba selife inoraramwa kujeri mazuva 21 inzwa iterera nyaya chombosa zote ndiri kunyepa day 13 takaswerera matiri nekurarira nyaya imi muzandirambire 14 vakachema madhamu takatanga uvhima hangaiwa dzevanhu day 15 kusvika paday 20 5 days tese tiri pamutsanyu day 21 mazuva akawedzerwa stress yakawedzera cooking oil yakapera muriwo tikapika nemafuta ekuzora chikafu chakapera dai tiri mombe gore rino taifura zora takapera 21 mukadzi achiramba kugumwa chiti maintaina 1 mita kuti ndigare pedyo naye hainditi maintaina social distance angakahamba selife inoraramwa kujeri mazuva 21 inzwa iterera nyaya chombosa zote ndiri kunyepa mazuva 21 angakahamba selife inoraramwa kujeri